ndinoona kuti munhu machiranga ari mumusoro mandangoshedzwa nemina wano waida sibhoni bandidaidzira wanga uri patakishopu apo waina mbedha wakonga ari panapo pandanzi nai guru svikai pano anosvika pano agumira pakona ndiye tendai wacho ndatosvika masura anaya taswera ndikati araiti zvikati ndine zvandisina kuzwisisa mufoni nemukadzi wangu anga akatobata kambudzi kaanga inako ndati chekuchinozwisisa chacho chinyi bamwe akati ndine meseji ndaona mufoni nemukadzi wangu meseji yanga yakazi nhasi mapiridhi avaripo ndo meseji ndakaona ndati saka wakanga ine mukadzi wacho inaye ari kuzoteerana naye maimini zviri kufamba sei haana chakadai kuti maimini chinyi ingani musondouya wani munondopota muchimbosvika pamba pangu inini muchitotora maproblems ese tichitokunyaradzana kudai maigura ndizvo zvakaitika pamwe nyaya yekuti murume urudini ngomhanya kungotaura saka ndakabva ndangobhoika ndobva ndangobva panzvimbo ndati ndatogara panapa handinawo ndakabvunza handinodii ndakanyarara chekumangwani chacho ndaindoona bamwe ndaindodai cheka chechimangwani chacho fumirei bvauya futi pano kazi maimini ndimaiguru ndauya futi pano mameseji aya mamiriro akaenda zvasofunga zvakanaka mameseji akuona kwangu inini ka mukoma anonga arudini anonga anga akupanana nemukadzi wangu kati zvambone maonero maonero ndazviita handizvoko mukadzi wangu ndamubvunzisa ndoti ndakapfimbwa ndiwo asandira chenda ndadini ndandisina kana mandeizi mukutaura nyaya yekungoti zvakamira ngoti munini waindouya uchingotaurawo nyaya yekuti nawairi kunangoshupana nemukadzi wacho kubva kudhara saka mukugadzirisa munhu ndomuchitobvunzana nomukuti munombodaro ngei ndomukutaurirana ndikati ino inyaya iyi mutadza kugadzirisana isa mukoma nechinina isusu tiri vatori tinoenda kudzimba dzechisiya muchisare mwana wemunhu wangu chigarai pasi muonesana zvakadini zvakamira sei akati ndamboende saka mino information iri kuzoya kwendirini wainga umwe chonga asikazotauri hawo chingoti ndaakwidze kumba kwacho ngoti muzukuru wokumba kwawo mukadzi otokwidza paya akati inini ndafunga kutomusiya ngoti akakawanda chingokwidza chindodini chindosiya nawo ikoko chimba wachizotodzodzera obva achiti nawe iri panapa ngekuti ini ndakuenda uye akati hazviitika kana ukauya usiya mwana wapanapa hazviiti kuti umusiye panapa nekuti uyu munhu uyu muzukuru macho ndio ndakaroora saka iwewe kumusha kwacho unokudini unokuziva inotaura nhau dzako ndofunga kubva pese unaishupa nemukadzi wako kudai ngoti kunana sekuru unokudini unokuziva ngoti umwana womukadzi wangu asi mwana wani wangu angoti alright ini ndobva ndachizobvunza edu aya ndikati inini sei zvinhu zviri kudai ini akangondipindura kuti itori dhiri rarongwa ngekuti mukomana ini ndakanga ndamutsanangurira kuti mukadzi wakambobatwa nemameseji zere panext door akakumbira murume regero tete akambopota kuti zvinhu zvako zviri kuita zvirurira chivanzadza chirurira chirwere aka ndamuregerera saka akangoti kana uride mukadzi wako nyaya yekufa kufamba uchitaura chisiyana naye saka ini ndandiri kudini ndandiri kuti chimira ndikutreperi ndondi zvinodini ndikati muzviona kwezvasvika izvi akati andonhau yacho ndikati bandakudii batangonyarara dhene chi3 komana ubva auya mukadzi wanga atokwidza kumusoro kubva adzoka nastepfather vakuseni kubva ndandotora maplate vasvika tikati ndauya kuya kwandaita ndekwekuti inini ndinofanira kuti ndioneshe vakaenda pamba pavanoberekwa pamberi apo vakaenda kugadzira nhau yavo akati iwewe kana usikadi mukadzi kwana sekuru kana wakuda kuenda unonditaurira kuti watendai unonditaurira ndokuperekedza kusvika kunoendwa kwacho kusvika wotaura nhau yani nhau yako yazahora izvi zvakadii zvakanaka ndatoti saka nhau iri panapa ndeyekuti nhau iri panapa ndeyekuti inini ndobve ndamusiya akati ahora chigarai pasi semhuri yenyu muonesana zvakamira sei uye akati inini ndandambodini nini wanga saenda kunoroora azahora iti
obva agara pasi obva aonesana pa paine munin'ina wavo weshe zvikati mukoma kuti zvese zvizosvika izvi ndinofunga inhau dzayo dzenyu saka nawe panapa ngekuti inini ndakukwanisa kuti ndinde kuona masekuru saka inini mari yebhazi handina ndimuchaita manini acho ese matransport courses ese tizochainga iripo songa uripo anobarwa nanyana munhu wanga uripo wakata pangada mari handizozii ngekuti ndinawo vanhu vanozogona kuenda navo atawo vauya ubva agara basi for sure mari yebva ndatsvaga ndinaatsvaga ndotokwereta mune vanhu mari yebva ndaindoreza $700 ndomari yandakareza avaendesa ndakaendesa manheru kusvika vaunganidzana kuti mari iraba ichienda wakatakurana nemukadzi wake vadini vakaenda vakaitonga 2-3 days isati aona dereki 3 vakakazodzoka vadzoka paya takazoite zvekuzobvawanisira meseji mufoni mangu enibani kanzi amai guru ndanga ndauya kuuya kwendaita ndepekuti inoita ndiuye kumba kwenyu tionesane timbogara tiri 3 namukoma neni timboonesana ndikati alright asi vakataurira isha kati makama sendiba ufuma kumunda saka mutaure kuti unozoya mangwani wabva kubasa nini hanzi aona ndatasenda meseji kuti uya mangwani mabva kupi basa osho makuseni ndakabuda ndadzoka zvekuma2 panapa 3, 4, 5, 6 maseve emanheru tori mumba takatogara tiriona tv gogo mwana ari 24 ndiyo akabuda vadzoka mba akaguma akasvikazi ndibame zvikazi ndishi itawapindi mwana ubva adzoka futi zvikanzi hanzi uye mugare papi pano ndiri pai ndiri panapa sodapinda mumba vatatobuda takatoganya ndakabata foni yangu shonga kubata foni yawo iye akagara apa ishobva wagara apa inini ndakagara apa tatandogara ipo pakapesa samwe ndakachisage kangu ina kuti waiti vatochisa apa takatogara takatarisa uko obva atoti atanga kutobvunzana upenyu vese zviripo kutobvunzana wanonoka kubva basa ngei ndisha zvakana ndanonoka kubva basa ndanonoka kutanga kaza zvabasa kandanonoka kudii ndanonoka kusvika kaza unopona vachari chakashata kaza ndandauya kuti ini zvisane nyaya yarapa ngekuti ndakazoenda kuHarare kumba kwana sekuru ana sekuru vakati iwewe unozoya mwedzi wapera namukoma wako tizwe nyaya yani mamiriro yakaita akati vakati right nariri panapa zvikazi waraenda kundaziva tozoona mwedzi wacho wadini wapera ndakasiba mimi yewe muda uchimbaisa muifambisa sei ikwaisa muifambisa sei muchaenda kuHarare kwacho mukasvika ikoko mukadzi umwe uzvizogara naye kazi ndo machi vangotizii vati kare kana wapedza 5 minutes bata negoro nini linda yenyumba ndimbosara namukoma tiri 2 handina umobvunzo chii vachienda kama ndatosimuka alright 10 ndatosimuka nabata foni yangu basa vakatogara vatikuzo ndakapinda mumba ndandirikubika sadza ndandirikuisa nani foni ndandirikutora mamai ndandiri kuona vhidhiyo magetsi kwakusina taipisa dzakabva raibva apanopera 10 minutes dzakawandisa nokuti ndakasiya sadza ririkubata mamune masikari ndakasvika chiri gayo kudai ndarivhara vandapuleya kafoni vandakaisa patiredho kudai ananga atori ndobva ndanzwa ichiva kuti tendai usadaro kechitirwa tendai usadaro tendai ndati usadaro kwakwatotsvaipedza kuenda 28 vandabuda panze vandatomhanya kwandaiapa vandasvika vanga apa shewari pasi tendai ripadenga wanga ndichotanga nakachizvikuriri ndiri chiro chekuakisa chemuchisquare ndochendakazvishokoni changa chazobatwa kudai vandaitanga uchichibatana kutochekwa nemaoko izvi chibata ndaitosara ndatanga kuinda baunini musadaro matadza kutaurana mukawirirana here munhu akati ndotomura ndobva ndachitanga kuchema ndichidaidzira uya mutibatsirewo uya mutidiniwo uya mutibatsira kutochema paya musadaro musadaro wachitochema paya musadaro munouraya munhu aisha vakangobata wangu tendai usadaro unondura tendai wandura musadaro tendai usadaro ndopakazosimuka pene chitata kaba chakazovhomoka bawasimuka pakanga uchitanga kuchikana enda uchindochema ndichitodaidzira shari zotokafamba seya bwadini bwanyangarikira ipapo yobva aticheka
bvaadzoka wakabva amhanya kudini kupinda mungacheno akatenga kubvaida kupinda mumba umu indobva ndateera pendakateera wakasvika kubva abata dhoo varakadza kuvhurika obva adzoka kwandiri zviranzi dzakutodaiwa naundei watondiratidza zvinandakutama ndachitanga kumhanya saka ndadaidza munin'ina wavo wanga ainaye pese apo vanogara pamberi apo vandachema ndichibva ndirumbira vandadzika ndakadai vandadzika ndobva ndabuda painda irapo vandakwidza vandoteera mumashure mangu ndayabva pendakabuda apo ndobva pasvika bamunini acho anga apo kati ndechinyiwo tabva tesobasa zvakanaka wani chazombokutumopiwe kuno kuchini manheru ndakatomupa mukoma manheru usadini usasvike haana chaakataura kwabva angorongedza sakadhe chake kaanga ainako paatoenda paakaenda ndopendakabva bamunini akatoungana chinywana ndobva ndachiti bamunobata vadoteera tenda yauya ndati bamunini mukachichienda kutaura mwacho mukachienda musina kuona kuti mukoma acho akwara sei zvadini zvinozobuda ere akati ndopakabva adzoka patakadzoka takabva tasangana naisha aya apa vanga uzara ropa mwiri wese vangodini vangoyera ropa indobva ndangotanga kutochema baya pamunobva ndazadini bamusachema nini pakasvika vanhu ndopakati zviro kuzvikunira vangotenga ropa vangodzodza musoro mwiri wangu uzongongozara ropa hembe dzese dzazara ropa munin'ina wacho ndopakabva ati ndipe machira ndivhare chinyi ropa tinene munhu kuhospital ndopabva ndatopinda ndatononga zvatakanonga paya kwatodini tatotsaga mota pataenda chienda zvikazopadiwa medical report pati padiwa medical report paya ngamba ine hanzvadzi yavo nemunin'ina wacho nemunin'ina ivona vasvika votobvunza kuti chii chaitika vatachitsanangura zvazvoraiti bvapo hwapfeka zvokenyana robva tatofonera mapurisa aibva aenda nesu pakiriniki tichitungamira aibva atema nemota yemumashure bva tasvika vatapinda zvikazi kuhospital tisvika kuhospital zvikazi hakuna chiripo chitotengai bvatatipandiwa shinda netsono yekusona musoro nemaoko aya asi pane chibhunowani chakanzonzi chachisomeki ndocha chakasvika pagoi chakapfemuka yaguka vaiva chadini chaisomeki saka chakatodambuka akazoramba kuti chidamburo ndokutongaringa chidamburo akati hazvina chiile chakadini chakadai saka changa chachodosonwa nesi wakashasha vanondosona kuti achikaburi mbichana saka chakazvimba saka chisono chakazvimba achidini hachiiti chakumira kuti chidini chidzikire saka pachachitsvaga mapirisi ekuti imumwe chodzikira chozosona chigohila chakadini chakadaka namarambo chiguru asi nemari yacho yanga ngauda ini mari handisisina ndokuzodzoka nekuti asvika panamba zvima2 ndokuti akasvika pana mapuseni acho ndakazozvidzidzisa angu nekuti ndakazokuona pangu ndakazoona bamina apa bamina ati ndakati wanga apa pakutoenda dai ndakaona apa kuti ndichadzoka tava paine vamwe vanhu vangori havo papi vangori pana panguva kuona ishe yangu tonga kudhirisa kuti vanodzoka futi kupinda kwadhokta kunona dhokta ndopeta abva tatinyaya bati mukomana hana kuti atasiya futi mukomana uchipinda mumba umo hamuzozii zvaanodini ake zvaanofunga ndonhau pakati alright ndopakabva nguva na hama dzacho dzimweni dzaingouya kubva tabuda navo nehanzvadzi yavo batabuda kutaenda kuhospital hospital zviranzi mairi panabva ngekuti muna wechitatu unoona dhokta wemabhonzo ndo anofanira kudini kukuonai tikanzi alright medical report tikanzi alright vatakunwa mapurisa zvikazi mukomana tamubata mukomana tamuendesa kumhandi tichimirira koti papinda koti saturday chinzi achimirira medical report saka vafuna chiti medical report ndanzi chitatu penichavanova ndokta wemabhonzo chitatu chiya zvataenda vatasvika vapinda wapinda nenzadzi yavo namapinda ndokwavakanzi vaindorotowa x-ray pachikuru ndochawakanzi enda munotowa x-ray ubvaenda munotowa x-ray pachikuru chebva wadzoka nayo saka takaiteka kudhireya ndopakanzi noti akanzi ndichasenda wakatora x-ray wakandosenda pikicha yacho kuna dhokta dhokta ubati handina dhata ndaimuzomufonimeni patatadzoka patasvika zvikanzi x-ray dhokta watodini dhokta watoenda saka dhokta wanga kutonyora medical report kubva taenda munomwe dhokta zvikazi handibvumiri kuti ndinyore chandifuna kuona inozonyora zvisizvo saka zvinoda vatanga kukuona iwacho dhokta wacho vanga vakuti kuti mumusoro makafemuka munoto vasikana kuti ahora ndonhau chidendo nauyei pakatangira nyaya vanhu vasati varwa ndakaona hanzvadzi yangu iuya kwandiri akati tindabata mameseji amukoma mufoni memukadzi
ndikati mameseji wamabata sei, zvikanzi mukadzi wangu asiya kiyadho, ndandamuperekedza kuvhunza ndandamutuma kuvhunza zvikwereti. Saka zvaanga asiya kiyadho, saka ndanzwa foni kurira iri mukati. Ndobva ndafunga kuti ane foni yakambomba yamaimini wacho. Aibva ndafunga kuti foni iya yakamba iri kurira. Hai saka pandakagwejura dhoo pandaona foni haisiyo. But mukadzi uyu asiya foni yake unosondiranidza kuti ndibate foni. Aibva ndaita foni, ndabata foni kudai yanga ine password. Ndobva ndabvisa line obvisa foni make. Obva ataisa mameseji arimo zviri sei, wazodini, chii chiri kunakidza, nhasi toita sei, uroda dhiringi here. Azimi yanga ikanzi zviri seiko zvinhu zvako, yobva zvinhu zvangu bhuwa. Zvikazi uchazoti pariniko zvinhu zvangu, zvikanzi ndichazokupa status yenyu yakamira sei. Ari mameseji anga adini anga arimo. Saka ndio mameseji andabata mufoni ndikati nyaya yemukadzi wako ndakasokuudza kare kare, nisa zvakuitika izvi. Dai uri pandakakudza paya kuti siyana nemukadzi wako uyu, padai pasina svika zvakadai, izvo atoisa rwengo pakati pemusha. Zvikanzi maiti ndadii ndarwadziwa. Because the last time iyo wakambonyora futi murume wakanext door mameseji kuti ngatidanane. Iye mukadzi wacho ndiye akatonyora. Iye mukadzi wacho ino. Zvokuti ndikatosvika panapa ndotobata foni yawo ndotora nhamba dzemurume mufoni. Warimo wari ndogara panext bed apa. Kuti ngatidanane. Mukomana wacho akatotingisa mameseji ari sendera chinyi mukadzi wako. Ndikati ningisa zvazvimizvi. Last time apa waiswa maropa ari kumwedzi. Ningisa zvokuita mukadzi wako izvizvi yatoo nyaya. Akamunjikisa sei? Akati aitogara ichitonetsana. Saka pekutanga kamubaya nebanga panapa neapa nepamukumbo panapa Christmas. Yobva yapera iyo. Obva azomuti anetsana atokirana dhoo. Wachimuti bata mwana. Saka time yanga akabata mwana ndobva abvisa pedi. Azokabvisa pedi iri. Kuti unozoti ndokuisa chii, kuisa ropa iri. Ndopakazouya kwendirege mbese yakazara chinyi ropa iri. Mazvona. Saka wanga asitona rugare nechii nemukadzi ino. Ndikati izvi ningisa zvakuitika izvi. Pamukoma akaona kuti pakadini pakaresha regai ndidini ndidai. Zvikazi ndarwadziwa, ndopakaenda nyaya kumapurisa. Aenda kumapurisa pachidaidzwa mapurisa namukoma wacho namukadzi uyu kuti ndiyo nyaya dini, ndiyo nyaya iripo yatoti handichatomudi zvinhu zvangadini ngatotakura zvinhu zvakatobva panapa. Kumapurisa wabva atotienzanisa. Mukoma akatokumbira regero kune chii, kune munen'ena. Akati mukoma ndadini ndazvinzwa. Atokumbira regero akati ini ndauda kumesa umba kwangu. Saka ini mari kuti ndimuendese umba kwa handidini handina. Mukoma akati kana uda kumuendesa ndakutsvagira mari chinyi yetransport. Kushwa ndakatsvaga mari yetransport. Mukadzi watomboendeswa kumba. Aendeswa kumba patombopera kunga 3 or 4 days. Anichitotaudzana ichitoseka ese ichitoita sei. Saka after 4 days ndanti story panapa. Ndositozwa nda kutofonerwa nda kutodzika apa. Zvikanzi primo ripi, ndikati ndiripi ndauda kutosvika pamba. Zvikanzi pamba penyu pane noise. Ndikati pamba pangu here kana kuti. Zvikanzi aiwa paishi. Ndikati paratongozviignora. Ndatosvika pamba ndopandakunzwa ndotsvagwa nemuroora. Ndatoenda pamba pemuroora. Zvikanzi bamukuru ati mwanani nabamwe. Chinyi? Akati handizivi. Ndotofonwa neimwe hanzvadzi yangu. Zvikanzi uri pamba here? Ndikati ndatopamba izvi. Zvikanzi chiuya parodha. Ndatoona mukoma paimota. Saka ndozotora nokuzotaura nawo kwatakaita paino. Kwatakazoita kwazoenda kumapurisa kuti aende kukwamiti nekutsambe kuti adini arapwe. Asi pakusvika kwake kuzodai kwese kuzosvika pakusati azotemana ndandisiko ava ndiwo vanga uri pavo. Okay. Asi izvozvi zvaari kurimandi ndakuti munomboenda muchinomuona ayo ari kuratidza rimose rakuzombokumbira ruregerero iri. Ruregerero pandakatanga kumubvunza pakapinda mukoti kekutanga kechi2 ndopandakamuti tendai komukoma akanyora affidavit yekuti ubude hauzodzokeri uchiita zvauri kuita. Akati tete handitozivi mhepo yanga itondipinda, handitozivi kuti chii. Inini kuti handichadzoka futi ndichaita izvika handichazviiti. Ipapo anga uda kutochema. Ndikati usacheme zvinodini zvinoitika. Zvikazi handitozivi. Plus tete pandakabva kwatete, tete ndiwo akanditi iyo rujaidzwa namukoma kudaro kuti zviite sei. Endawo apa kana interim isikatoite kuti kana kufamba hadini haafambi.
tete hanzvadzi yababa hanzvadzi yababa kana kufamba adini haafambi. Saka ini ndakufungidzira kuti pamwe wakapuwa mashoko kuna tete kuzoya kwakadini kwakaita, because kubva pese panyaya dzavo idzinangomanga akatikumbira maregerero akutofambirana ichitodini mufana wadini muti wadini nyaya yatodini yatopera. Saka kungoenda kwakaita kwatiri ndo pakazodzoka ane chini ane pfungwa dzake idzodzidzo. Saka iwo Ishe wada kumuregerera here? Ishe wakati ndoda kumuregerera ende kumusungisa nasikadi kumusungisa. Nyaya ndakaendera kumapurisa enda kuti ndakuda kupuwa tsamba yekuti ndiende koorapwa. Saka mapurisa munongoziva kuti kana zvaitika zvakadai anombotora chimwe, anombotora munhu. Saka vanokwara zvakanyanyisira. Kukwara wakakwarawo, kukwara wakakwara, asi izvozvi vari kavhe zviri kurikava because mama wanga achaakutooma, changosara chiri chiguna ichi. Asi yete ndiye anodhakwa here? Haadhakwi, haatobhemi kana foya kana chii, zvokuti dai manga muripoka makuseni acho pandakaedza kuda kutaura nekuti zvimwe zvawaita manhero ndakatosangana naye pachura kutoenda paumba ndikati endai wafungei, wakandipindura zvika chimwe ndisiya ndakadaro toshona ikandipindura. Then patakazobva uchipatadza kubva mumatu kunze kwakuenda koedza ndobva ndazomuti zvimwe zvawaita dai wangouraya mukoma, nyaya inongotorwa ichidini, kana iri nyaya yemukadzi inongotorwa ichipera, kana waida kuripirwa unongoripirwa. Fesi yacho yaanga akapfeka musi wacho ndakatadza kumuziva kuti ndiye here hanzvadzi yangu iya kana kuti wanga aitori neimwe fesi imweni inototyisa imweni yekutoti ameni. kweiye murora wenyu wacho makambotaura naye here aibvuma here mhosva yake? Mhosva yake aitobvuma kuti ndakatanga pamukuru, hanzi ndindakawatanga ndindakawatanga ndaingoitira maaction waitobvuma. mungaitawo phone number yake? Inini handina phone number yake because murora yena uyo ka muno macho wanga atona arume angani amweni achandiitira zvokutoona because inini ndiri munhu uyo unofamba ndinogona kusvipirwa, waitogona kutomuona aitori mumwe munhu murume wakasipo mapati. Saka zvinhu zvaingodini zvaingonetsa. Saka iye hanzvadzi ndagara ndakataura mukadzi wako usiyana naye, mukadzi wako usiyana naye, kuti anga akaiswa kuti anga akaita seira handizoziva ende waitotanga igarume anga akambonyanyaita manakireiko mukatomuona mega munotoseka picture yake mufoni. kana kuti ipapo pacho ipapa pakuenda kuona murume atosungwa bhozi akatanga kupinda mukoti iri Saturday akauya ndobva taenda tese kukoti takubva bva taenda kumugarira kurimando ichida kumupa chikafu iyena wacho anga atoripo. Abva ipapo Saturday yacho wakatoonekwa aitori neimwe boyfriend pai mutauni. Then pakazopinda futi koti kechi2 ndiye akabva amhanya kunyoresa sitobva nanzi ini naye ndipinde patapinda mukati. Techitobva futi ikoko nehanzvadzi yangu akatoonekwa kuchikanga akatoti tete mhanya izvozvi muone pane muroora wenyu zve tirofambira nyaya nhau yemurume wake munhu watoone boyfriend pai mutauni kotomhanya fushiwa kotomona atonechi aine imwe boyfriend ainayo isiri imwe yanga akauya isiri imweni ibai. Asi iwo Ishe vari kubvuma kuti vakatopfimbuka naye? Vari kubvuma. Hai ngoni zvinhu zvakangoitika zvongoti ndiye wakangouya ichingondiitira maaction ichiita sei, but kurara tese hatina. Kana iye kuvhunzwa kwaakaita akaita atisati arara tese, mameseji basa aingofamba pai ende zvasisa zvatoonekana kuti wiki zvadini zvaitika. vavakasanganepi? Pamunozongomuona Kuti vavakasanganepi naiye hanzvadzi yenyu yacho? ameno kumusoro because akatoya kutororana kwaakaita nemukadzi yenaka akatorona to nekamwana kane kakainechi 2 months kamwana because akaita mwana ari grade 7 musikana ino asi asitori munhu mukuru sitori anonyokura mwana zvodai anga ari kuchikoro kwaizva akapedza last year form 4. tingati ari kuzvekuma 17 18 years ma 19 akatotiti makuseni acho vosi pane vakazofundira munin'ina wangu ari kudomboshawa zvikanzi ndirofonerwa nditendai kuno wakatoti handipowo $15 da kuenda kwamambo tenda nditsvaka mari yekuenda kwamambo. Uyu ukama waona teta wakamira sei? Ndi hanzvadzi yababa. Okay. Andoti vanowirirana vanodyidzana here naisha? Naisha sekuti nditete havo vanowirirana but nhau iripo ngeyekuti chandakanatsa kuona ngechekuti tete vari kuda kutonga vadosa buku
Saka kuti enda woti hambai kwamambo nenyaya itika kuti akaenda kwamambo akasvika ichotaura zvakaiti kwamambo inobva adini unobva wabva kuti nanhasi nyaya itori kwamambo because wakaenda kwamambo ichitaura kuti mwana wasvipisa bhuku rangu dai akadza anhu uri kuita sei zvese. Saka mambo akati mozoya musi weSaturday.